In a controversial move, Speaker of Parliament Jacob Mudenda, who is implicated in war crimes, appointed Sengezo Tshabangu, Matabeleland North Province Senator, as the new leader of the opposition in Parliament. Ajana tubumira mushe apa tinoona Sengezo Tshabangu anoitwa the new leader in opposition. Ava tachizoona manje kuti vachizoachieva their mission. Saka namuna uizvizere kuti vosubscribe like on the bell icon. Tirambe nenhau inonzi this decision comes despite clear evidence from the Inter-Parliamentary Union IPU identifying Tshabangu as an imposter. The appointment was announced this afternoon by Advocate Jacob Mudenda in the National Assembly. With the new role, Senator Tshabangu will now be primary liaison between the government and the opposition, handling all engagements and interactions on various issues. Tatukuona kuti taratidzwa mandate yaSengezo Tshabangu semutungamiri weopposition munyika yeZimbabwe kana kuti muparliament. Zvinzi aiwa Sengezo Tshabangu abva awana chinzvimbo chiya chatakambotaura mumashure titi ndochanga chada kupiwa Nelson Chamisa achinzi apinde nechekuseri kuti angobribwa ajoine ZANU-PF onzi ngeotora chigaro ichi, asi akachiramba achiti aiwa handidi zvechioko humwe. Ndochasangana kuti Sengezo Tshabangu ndo chaachizopiwa muri Zimbabwe. Zvazongobuda pachena kuti aiwa izvi ndo zvangomisigwa naJameson Timber, ndozvangorikoleorwa ma-MPs avo zvinzi aiwa vakomana ava they're not eligible. Saka zvatongobuda pachena kuti mukatongoona Sengezo Tshabangu atonga mutungamiri opposition, funding yeTCC yatonga una Tshabangu. Chimotudzai mafungiro enyu nokudi pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu musangano subscribe kulike channel on the bell icon.